Ni hasha. Sokuti ndikufunga dai kuri kuwana mari. Ndenda ngitaperekedzwa nemuzukuru yachiri gona kunyatso bata kunyatso tofamba sei. Ndengomuraidza kufamba zvakatsoka ndenda naye kwamutare. Ndinoona sekuru chombiya kuti sekuru zvinhu zvamira kudai. Chikara chakusvika mukudai. Odzwa zvazi nyakadi yakafa. Wagone kuti batsira kuti ndoita zvipi. Ozondudzwa kuti ndoita zvipi ndoita sei. Vanganditiro sei. Sekuru chombiya ndevapa. Anzati abuya wandaitaura kumasvingo. Alright. Inini gondwa iri. Ndaive naro but handizivi kuti ndakaripiwa sei nenzira ipi isinganzwisisiki asi rakatira mumba. Saka paipa maita kuti makatemerwa makaita zvekutemerwa dzanga dziri nhema. Ndo nzira dzacho dzandiri kutaura kuti dzakanga dzakawandika. Alright. Saka maizorishandisa sei? Iri handaiziva kuti rinoshanda sei pandiri, sezvo zvinhu zvandakangotemerwa ndisingazivi, asi ndinoziva kuti ndo zvakanga zvaitika. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazhinji kana tichitaura kuti nhasi rarimwe zuva, vanhu havazvinzwisise kuti tinenge tichireva chii, asi tinenge tichida kungoedza chete kutsanangura kuti ndiko kupindana kwemazuva. Mumwe musi uri kufara, mumwe musi wakasuwa. Zvichingoenda zvakadaro, upenyu rinenge bhora, rinenge richingotenderera. Dzimwe nguva rapinda mugedhi, bhora mugedhi, dzimwe nguva rapotsa rarova bango richibhaunsa. Ndo zvinoramba zvichiita upenyu. Naizvozvo takatarisana nenhau kwaMusami, makaona paya gogo vachishedza nyoka yavo, makaona paya sekuru vachitaura nezverufu rwagogo. Ndosaka chiti nhasi rarimwe zuva, mazuva hafanana nemazuva anenge achingopindana tichienda mberi. Naizvozvo kazuva iyi muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muchirongwa chedu chanhasi tine Muzukuru, ndofunga munotondera kwaMusami. Tine Muzukuru uya aitaura kuti gogo taurai chokwadi, gogo taurai chokwadi. Muzukuru ndiye atinaye muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Ruzhinji rwaitibvunza kuti ko Muzukuru aripi, ari kupinda neipi? Ndo mhinduro yatauya nayo, asi ane masoko anosuwisa atanga tisina kunge takasangana nawo munguva yese iyi. Takakupai rufu rwagogo, kwakazoziva ndiani kuti sekuru tichangopedzawo kuita interview navo ipo paya hanzi havana kuzombogara 2 weeks vakabva vashayika. Izvo tanga tisina kunge tazviwana. Naizvozvo regai Muzukuru tikurukure naye atiudze kuti zvakamira sei, iye akupinda neipi mazuva ano. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vana sekuru nemapositori. Muri yeZimbabwe ndofunga Muzukuru muri kumuona. Vazhinji vaitibvunza kuti ko Muzukuru ari seiko, mangoti zii nenhau yekwaMusami, Musami fire zvakamira sei. Asi tisati takurukura neMuzukuru pamusoro zviri kuitika, toda kuti ane mashoko anosuwisa. Wakadii Muzukuru? Right here mukoma. Aiwa, ndiri right. Zvakamira sei? Tanzwa kuti Sekuru Hakuchina. Sekuru akashaya kudhara chaiko akashaya kudhara sekuru. Akashayika kudhara, pakangofa gogo sekuru akabva vashaya. Hanzi chii?
vakangonge vahanzi vava kurwara vakazofira kumba kwomwana wavo musikana uyo ndokwavakafira vakazonovigwa kumba kwavo. Nekuti pakafa gogo isusu takaenda tofunga 4 days later tikatotaura navo tichitaura nezverufu rwagogo. Zviri kunzi havanamborwara nguva yakareba Sekuru, vakabva vangofa vobva vangoshayawo. Zvokuti zvanga zvakatoteedzana nekufa kwagogo. Gogo vakangoti vachingofa mwedzi uno Sekuru next month vachitofawo. Ndonhau iri kutaurika mhuri yeZimbabwe. Isusu hatina kunge takwanisa kuwana akatizivisa nenguva pakuzotsvagana nemuzukuru ndopatazowana mashoko iwaya kuti Sekuruwo Hakuchina. Muzukuru vazhinji vanoda kuziva paya waiti uri kutsvaga pekugara, paya waiti uri kutsvaga basa. Zvakamira sei? Uri kuita sei mazuva ano? Aiwa, ndakaroorwa mhuri yeZimbabwe, ndakaona murume wangu, ndakatoroorwa ndikabvisirwa. Ndamba mangu zvaraiti manje ngoti ndo mhuri yeZimbabwe namukomba neshamba ndakaroorwa. Murume wako ndewekupi? Murume wangu akati izvozvo sataure. Tongoda kuziva kumusha chete. Kwamutoko ndokumusha kwake. Oho. Asi mera shumba yei? Kana asi. Aiwa asi. Nekuti kwamutoko ndokwakazara vaira shumba. Aiwa asi. Mane nguva yakadii maatorana? Tane 3 years. 3 years? Saka ndanga ndichijambwa nezviitiko zvakawanda. Tane 3 years akatoroora zvese kasasi muno zvake. Asi muno muZimbabwe anongoita zvekuuya. Zvinofadza. Matimane muri mese here kana kuti hamusati? Aiwa, hatisati. Ndiri kumboendawo chikoro mai manje. Ndakazi ndakaendeswawo chikoro nemurume wangu. Mai manje ndinenge ndapedza tozoita zvimhuri. Muri kuita chii kuchikoro? Ndakatoenda kutotanga enda paDexter ndiri kutonyora form 4. Alright. No, pakanaka. Muri kuitira muno muHarare here kana kuti? Aiwa, muno muHarare. Totogara muno muHarare. Ndoitira muno muHarare. Ko todzokera hedu kunhau yana Sekuru. Paya Sekuru pane musha wangu wavakaka nemwana waasina kuzogara bva angosiya wakadaro. Then iko kumba kuya takasiya vana vavo vachinzi havasi kuuya. Pana aripo here pamba? Kunzwawo pandikapedzisira zvainzi hapana kana aripo. Hapana, ndizoziva hangu kana mwana wavo akazoenda. Kana vakazoenda kasi pandaivhunza ndainzochiti hakuna munhu ariko. Musha radongo? Radongo. Kana nyaradzo dzava hapana dzamboti dzaitwa dzese vari 2 dzese nedzeMuzukuru. Hapana yaimboti nyaradzo yaitwa. Saka wakapona kamukanwa mamupere ungadai wamushakavu? Dai ndakatofa. Vakangofa vakati Muzukuru achingomuka akafa. Gogo achirwara. Gogo ndo akatoenda muchipatara. Sekuru haunamborwara nguva hombe takatongonzwa kuti vafa. Vanhu 3 one time. Asi kufunga kwako iwo chii chinogona kunge chakauraya vanhu ava? Ingave inyoka yacho here kana kuti kwangu kubackfire kwemishonga? Ina ndinyasoziva because madhezi aya handimukuona vangai niri patakangopesana paya ndakatomboita accident kandikagara muchipatara. Ndada tobvunza kuti kovangara ndiri kuona kumeso kwako ndere. Ndakabuda paburi retsono chairo pakafa vanhu kasi ndakararama. Ndakarapiswa ndikaita right. Ndokuzotanga vanhu kufa ivava. Ndakatotanga ndaita accident vasati vafa vese. Asi wakarowa back to sender? Kana kungonamatawo hamenotiwo chii chakaitika. Hamenotiwo chii chakaita kasi ndongotenda Mwari kuti ndakararama ndaaraitiwo ndakutorarama upenyu huri right chaizvo. Nekuti pane vakambondifonera vachiti takanzwa kuti Muzukuru akafa, ndikati haiwa dai akafa ndingadai ndakazvinzwa. Saka ndofunga vakanzwa zvetsaona. Pamwe ndanga ndakakuwara asingaiti. Chii chakainyatsoitika patsaona yako? Ndaibva kutauni ndiri mukombi. Ndakaitikira paZBC yapo. Ndobva kudubuka ka3. Ndakakuwara handidi kunyepa ndasingagoni kana kudii ndikarapiswa. Takutofambidzana nemurume wangu akandirapisa. Akandirapisa. Svika ndatobho kudai. Nekuti uri kuona waenda kubvunza hangu toziva kuti
iwo ndiwo wakambenge uri mazviri amini uri musituation yekuona zviri kuitika pamba. Saka ndofu kana dzazodaiswo tichitarisa kumashure uku vana vaingofanira kungodonha ka ofuchi ndo zvakaita muzukuru. Muzukuru hanzi akangodonha kwaanga hanzi anga kumozambique handichazivi kuzambia hanzi ndokwaanga ari hanzi akangodonha ndobva atofira ipapo. Ndo zvaiita kavamwe mumashure umo watakamboburitsa nawo kuti mwakadonha mubathing room. Gogo hanzi vanga vakuita ngekakupenga unge mazuruzuru ndobva wazonofira kuchipatara. Sekuru vakafa vanzi vachidhota makonyi. Sekuru vangafa vachidhota makonyi ndomafira vakangoita. Nekuti wai ndiri kunyanyobvunza kudai ka toziva kuti sekuru pachavo vanga vakabata-bata vanga vaine gondwa ka asi hatizozive kana vanga vasina mamwe makwenzi pakusazoziva wepapo. Now ndiri kuedza kukonekta ndofu idzi kuti tione nekuti pane nhau yagara inge ichinetsa yenyoka. Saka hatichazive kuti gogo kufa kwavo inyoka here, ko sekuru kufa kwavo inyoka here, ko iye muzukuru wekufa kwake inyoka here, uyezve how safe yevana vasara vakomana kuti vagere havasi vachateerwa futi nekuti kazhinji kacho zvemishonga zvinoteera ropa ka. Taurai ina hangu vese handina kana nhamba handichina handina wanjataura naye. Ndakangosvipawo kuti ndakabva mune mazviri saka ndicharamba ndichazviitira handisisina wanchambotaura naye. Kuva ndototaura naye aive muroora uya akatoroorwawo aive mukadzi wasekuru kasi akatoroorwawo iyeye. Muri kuzvinzwa ka mhuri yeZimbabwe nhau dziripo madzinzwa dzakawanda. Wani nyata Hakuchina vakazorora, muzukuru uya Hakuchina akazorora, gogo Hakuchina vakazorora. Vazhinji pataiburitsa nhau idzi vaiti madhirama, vazhinji havaimbobvuma kuti zvakamira sei, asi chokwadi ndechekuti kana zvakudai so ndofunga munokwanisa kuona kuti madhirama edu aya abva angotata macharacters edu ari mudhirama yese ari kufa. Hakuchina vanhu ivavo nyange mukatonosvikako physically munotoona kuti vanhu ivava Hakuchina, zvinobva zvaita kuti vese vaya vaitaura kuti majokes munyasonzwisa kuti hapana majokes. Uyezve mamashoko anofadza ndeyekuti muzukuru Nemusha wake, anoswisa ndeyekuti muzukuru akamboita tsaona, asi sekuona kwamuri kuita ini ndatonge ndamushaya asimba. Aiwa ndiri right. Uri kuchengetwa maiwi zvese hatiro chatinoshaya. Aiwa ndiri right. Handisitombogona nemufaro handinambofunga kuti ndichatoitawo munhu so sezvandiri kudai zvese ndiri right. Unotozoona kuti pawakanga waenda midzimenge yakurasa zvakaoma kani kasi tinongotenda Mwari nekumbopotawo uchingononamatawo uchibetserwa batsirwa utogari pasika. Aiwa ndotenda Mwari ndabho chaizvo. Ndaikurangarira kapaipa ndichiti zvoni muzukuru pane vanhu vaakutokutaimira kare ukati manje vanonditaimira ndichirwara kudai. Anga ari mahwani. Ndichitenda vamwe sekuru ndakanganwa zvavo zita ramadhesi aya vakandibetsera vakandiendesa kwadhokta vachinonditarisa kuti handina zvirwere zvandinazvo here. Ndoda kungovatendawo sekuru ndidzi makaita basa. Handina hangu nhamba dzenyu kasi pandakaita accident foni yangu yakarasika. Saka ndopa ndikabva ndangorasa ndazombotaura navo ndoda kungovatendawo zvavo. Mazvinzwa sekuru hanzi nemuzukuru aiwa ndachida kutenda but pakaitika tsaona foni yakabva yarasika. Zvinofadza zvikuru. Vazhinji havatende vanongoti zii vakadaro. Aiwa ndoda kuvatenda ndichitenda nababa wekwangu. Aiwa ndanavo mhiri yeZimbabwe ivo vari kuzvinzwira zvavo. Aiwa makaita basa. Nditaure secret here nditaure secret here. Zita haritaurwi. Aiwa handisi kutaura hangu zita but pane imwe secret. Taura iyoyo. Iyoyo haina basa, hapana vanhu vanombofa vanoiziva ndimi.
secret yandoda kutaura mhuri yezimbabwe ndeyekuti munotondera paya kandichitaura kuti vanhu vari kuda nhamba dzemuzukuru vawandisa vachingoti vada nobatsira tangai mauya kwatiri tosetifaya zvechokwadi kuti hongu muri kuda kunobatsira muzukuru. Pane vacho vakabatsira ndo pane mumwewo akapedzisira akudanana nemuzukuru zvataityira kuti pamwe achatambiswa, asi mukoma ivo vandoda kuvatenda nekuti havana kuuya nemweya wechitsotsi, vakauya vaine rudo rwechokwadi, rudo rwokubatwa pamwoyo kuti aiwa uyu nyangwe zvazvo ari matambudziko hakusi kuda kwake, kuda kwetsaona dzinosanganikwa nadzo muupenyu. Naizvozvo ndotoziva kuti munhu yeisubscribe yeDrewmas Media, kana Drewmas Media yakuvakawo dzimba kudai, aiwa tinonyemwerera. Handizvo here muzukuru? Aiwa, tinotenda shuwa. Akandibatsira zvakawanda, handigoni kutsanangura nezvimwe zvandisingakwanisi kutaura panapa. Zvekuchero ndikataura vanhu havazvibhilivi, kasi ndatoo munhu. Ndatomwe munhu. Seiwo usina kunditenda kuti makandipa murume? Ndiri kukutendai mukoma, don't worry, ndiri muroad. Iye wacho achauya ega, don't worry, ndiri muroad. Handitika. Aiwa, tinotenda. Ndonhau yatanga tinayo mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi. Hameno mashoko ako ekupedzisira ungangoda kupa kuruzhinji? Nongoti aiwa, mhuri yeZimbabwe, muzukuru ari right, ane imba yake, ane murume wake, haanda right, zvekwamurehwa izvo ndezvimwe izvo, handisinei nazvo. Asi chandifadza ka? Uri one belt. Wabva kwamurehwa ka? Wabva wazororwa kwamutoko. Ndoda kutenda Mwari zvangu nezvandakaitirwa nemurandarume wangu nemi mukoma kusanganisira imi. Ndondongoda kungotenda kuti haanda right. Akaroora akauya zvese aiwa zviri right chaizvo. Iwo vabereki vako vari sei? Waimbotaura kuti mama vanomboita chirwere chemwoyo, vari sei mama? Aiwa, vari right vese, vari right, vanototaura nemukwasha, mbeu, mafertilizer zvese zvakatoenda. Aiwa, vari right, vari kufara chaizvo. Mumudze mukwasha kuti neshambati ada kurimawo. Aiwa, vese vari right chaizvo. Handitika. Aiwa, tinotenda. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Aiwa, kasando kuDrewmas Media tipewo kasando dzedu. Onai tavakaimba, muzukuru ane imba yake. Paya pataiburitsa chiti vanoda kubatsira tichinyima nhamba dzemuzukuru tichiti aiwa awanda magora, awanda makunguo, asi pane vanhu vataiti magora aiwa pakabudawo munhu akaita zvitsvene, ndiye akaroora muzukuru. Akambotifonera, ndoda kupa muzukuru mari, tikati evidence vayatumirwa vatamusvitsa zvakanzi chinipai nhamba dzake ndigopota ndichimubatsira, ndokubva taita saizvozvo. Asi nhasi vababa naamai kubva muDrewmas Media, aiwa ipapo ndoda kutenda chose imwe achievement iyoyo, nekuti muzukuru paya vanhu mainetsikana kuti achazovei, upenyu hwake huchazovei. Naizvozvo ndo mafaro atinavo isu veDrewmas Media. Muchaona haranga here uyu, tibatsirei nekuridza mupururu muri kwamuri ikoko. Varume musangogumira pakupurusira zvirebvu chete, asi kuti rovai manja mazezuru. Ndinotenda mhuri yeZimbabwe, ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Musha waparara, musha rava dongo, asi kumuzukuru aiwa tinoti ndiko kupindana kwemazuva. Asi musakanganwe kuudzawo vamwe kuti vasubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Chitoudzai vamwe nekuti imimi tinoziva kuti makasubscribe nechekare. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.